pane garden rangu uye kundirowesa ya uye wozosungisa ini zvakare ya nembodza kochitwa nandodzokora zvakare nyaya ndekuramba negarden rangu uye kundirowesa uye kuzondisungisa inini zvakare ndozvotaura waJohn Sepe wachitaura kuna Sabhuku wenyu chinamasa. Taura kuti nzwe Sepe. Nzwe mambo nedatu. Takabva kuno kuna March paper na ishe kweza. Zvitipe kuti munogara zvakanaka. Tazunzwa 17. Zva 21. Tapiwa mungu zvakauya da kundirwisa. Pananyara pandaenda kuna March wegoreni. Ehe, March wegoreni. Tapiwa mungu zva akaenda kundirwisa. Ndaenda kuna Sabhuku. Takati tiri kugara zvakadini zvakanaka. Uya chipi? Achindirwisa. Nasabuba andi gamuchiri wegas kuti chaiti chaunganidza committee yemusha. Tatwa committee musa 24 nge Friday. Tasvika pa committee tapiwa akabvuma kuti azvishwa ndakadini ndaakanganisa. Patasainiswa mapapers ekuti tisazozidini tisazozviite. Ndiyo iye yatapiwa iyoyi. Yekuzorova padare itwazimiswa musa 6 October. Padare ndaendesa Sabhuku nini makamuri kuti ndichibhadhara mari yekare. Amambonipisa mubhuku ndinika ini unaibhadhara ndega kwa DA sandotanga kubhadhara chi 2023 zvataura kuti kwamambo zvikanzai saka tapiwa kabva sungwa padini pandova zvibhakira zvitatu vati chi 1 2 chimubva musoko standa kaisu saka weko mutemba bandi yakabata mutapiwa saka ndakavanda ita hasha vanati ah naita ndati ndipita ndibvamo panzvimbo vata kusta kusapa ndauti ndakwenda vandaenda vandaenda mapurisa ndarohwa ini kuti zvemangwa. Sanjitaro mapurisa tatapiwa bashika kabata chivari kuchema inda roha ndaroha Sabhuku anga afona kumapurisa kuti separwa nembamu asa mudana kumuda ndikati ndiwe baba wemusha gadzidza chi musha saba ndatwa nemapurisa zvikati matorwa pandavharirwa mitokisi right iyo yanyanda yegadhi takapinda mumba kuchitenga kuti ndibudise mapapers takatenga nzvimbo iyoyo 1981 mvire dzimachina masa 1981 mai vakarwara 98 varova ndipamunini wacho nekuda kwenzvimbo iyoyo mai vakabikiswa doro vabikiswa doro mai vachina masa vabikiswa doro vabika doro rekupotoreri saka mene akanoshereketa paimudhamu nemene saka achiita mudhamu nemene pavanhu vaiita manyoka vanhu vaiita manyoka bva zvanzi waende kumuyambuya muroi vauya kwashe vakuna dzuka itangai zvanzi ai vangaende bibva kwaya munova muna baba nambo kwaya kunoti mai kana mai vari kina saka mai vakufa mwana wangu ndafira gadhi munda nepamusha mai ndiye anoita izvozvo zvikanzi ataura sanzvira kuti uite chinhu kuite hasha ndichibva vataisa takaisa munini wemashure mangu bvasha taisa muzukuru muzukuru akafa achichema sekuru ndaurayiwa naneva china masa ndizvo zvake izvi zvaita sei ah zvandinetsa pandauya ndichibva kutaundi ndasvika pamusha Sabhuku anga arima yadhedu yese yarima yati kumunda kwacho magura namba wacho gadhi ranga rapuwa menombuya vari pasera ah Sabhuku zvikanzi bhezhuka parima ipapapa zvamboita sei ah vanoenda kwashirukweza ndinoda kuchitenda kuti ndine matsamba ndakandapiwa namukoma unotenda matsamba ofisa ndiudza kumboa zvikanzi nasherukwesa a ichienda kupotsama namukoma vako anopotsama namukoma ndotsamba iyoyo ndapota namukoma natsamba ndoba akatanga kuzvita vaeshezvokuta chitsinga ndine matsamba sekuchitsinga kuda handiti chitsinga chiti bhezha kwadii apagari
kuleta sindi na mtsamba sacho futi ndapo saka leso chitsinga mamuja rwanza andi saka ndaita sindi andi saka Antoni Masamoni umadonzirenzo ane masamoni ake inini ndine masamoni ake kuna sego vopo ane masamoni ake anongota kangoda badzi kungofunga anozonyora samoni totoona samoni roya takatogara kunyacho ngei hatina kutonga nyaya yakadaro muno mumusha sekuti inini ndini sabhomusha kuti ya dzese dzikaitika totombodzigadzirisa dzozoenda kumusoro iye totoona masamoni always saka ni inini padiki pacho ndipapo uyu munhu ndatotadza kugara naye mangu handimbonyepiba rwozi kutogara naye iye zvizvi zvatina kuguma muchationa futi kana kuti muchaona mumwe anobva futi kwachinamasa kuvhillage yekwachinamasa achindasungisa nauyo garden regai tinzwe pagarden imi maane nguva yakadii muchirima makataka kurima kurini I want to go to the garden. I was going to go to the garden. I got divided. 1989. Was our garden in our portion of Kurima. Is what it is. I just see you. Chizi wanazi kutimaya wakatanga kurima ipapo gorera 1989. Kushika nazi mai iwa waru kurima ipapo. Iwe wazowea uku goreri. Kuzogara. Nawa ya 2010. Awa watanga kurima mai wako waripo. Mai wako wafani. Mai wako wafani. 73. I'm going to go to the house.
Awo, wangu wachirima from 1989. Mae wakwaru wapeni. Andivi. Wachirima, pawaru kurima. Vagura 1989. Jino witness wana sabu. Mae wangu wafa, gorira 2012. 2003. Awo waru kurima, panjibwe ipa. What goes on? Say one goes to take a say for Paruparuri when the moon. Mapa Pandana Sierra, so come this is Sakanoka Sierra and Parurima. Now I want Deji. One who did this man would have got it. Ogo Gurisa say, where you are Gurima. Waka Gurisa say, you are Gurima Pau, you are Jirima Pago. Ogo Gurisa say, one to my wangu, one boom, my wangu. Sakata Mangara, Mosa, good meal of Warunga, not good Mosa, Daddy. Those are windows and that's here. You are Mangara, eh, Gaddy. Yes, yes, Rura, I was in a Gaddy. You know, I am a workmo. No, I don't get the last of Changa, Mamma. I don't get the last of my taffy. Oh, I never woke up, Warumanga, meal of Warunga. I wouldn't do our I was like, And if you have a garden, I don't know. Njimbo yaka toko na mewako, mewako waka garane hao, shakanaka. Sabu hawa, hapana cha wawo nzira, nekuti hatisi kuona nye wawo nzira, nekuti garden iloro, hawapu. Mae hao, waruta watu watanga kuwaka senza, mewako waru wapenyu kushika 2003, mewako wajishaika, mewako hawa wachirima. Mae hao, one witness, ye uyo, we zera ringwe chete, waruta watu hayo, waka puu wana garden na mewako, gorira 1988. Shaka ipa sabuku mari yao yeyo $20 wabe $20 meno ane vitalis muzimu wale kuti nene zungu ane vitalis muzimu mkoma wangu mpe ni mana kufa nga uye Ataure because my water got 1988. My wako wachifai 2003. Shaka vitali se ama gozo enda se kumashure. Iyo my wako wari wakaku wachigaza. Wari wakizani. Enda unu mtu ataure kukoti vitali se. Zia katenga zuwa. Haitengela my wako. Nga ando uye iye vitali se wacho kukoti. Sasa uye kukoti. Eh, nga uye kukoti. Awa unze my wako kukoti. Bari anasi awape $20 yao yeku waunza ishe sabu waunza kukoti for nothing. Unuwa bari Mario $20 yeku ya kunchewa suna Rini Taura Next week kukatiba kwa mbloya. Next week chingani Unana fresh. Right. Kwa sina mbloya. Unano kupai $20 yenyu ye dare Friday nowe Friday simuga imeni.